Masquera saying Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana karike kutanga kuya panino channel, please don't forget to subscribe. Kana uchingwa goroba subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasmure Zimbabwe takigirai nyaya irupisa nyehanetsa nyaya yemamiro akaita guva ra the late musician Oliver Mtukudzi. Funga pana claims akaburitswa nezimai vachitaura ivo vachiti guva RaOliver Mtukudzi it remains a pile of dust without a good tombstone. So the Tuku family ndofunga iri on the center of a saga apo maZimbabweans vazhinji ane chekutaura panguva yatiri ino. Zvinomira mushe the late Oliver Mtukudzi widow Daisy pamwechete nevana vake Selma na Sandra Mtukudzi vari kunetsana. Ngona Selma Mtukudzi akawanikwa achirekodha song yemararamiro aita machengeterwo aitwa na Daisy achinzi aidya chikafu chaidyiwa nembwa chaisabatwa zvakanaka kutaura kwatiri kuita. Daisy akareceiva mota muri Zimbabwe chivayo mota yayo ikawanikwa ichiita accident. So vanhu vazhinji vakabuda vachitaura vachiti is it fair kuti Daisy anowanikwa achipiwa mota munguva yakadai. Zimai ikabudawo with a Facebook post ichitaura ichiti is this fair. Wikno chivayo akapa mota Daisy mota mbiri apo guva RaOliver Mtukudzi riri a pile of dust risina tombstone muri Zimbabwe. Ndofunga pakaita numerous responses from vanhu vakawanda vanhu vachitaura vachiti the children should put the tombstone. Vamwe vachitaura ivo vachiti mafans should contribute ku tombstone iyi zvichinzi mafans acontributa mari yopiwa kuvana nevakadzi vaOliver Mtukudzi vanonga vachiisa tombstone iri. Unofunga Oliver Mtukudzi vakafa musi 23 January mugore 2019 vakavigwa kwavo kumadziwa. The Zimai post yanga iri accompanied by a picture yairatidza Daisy chivayo musician Alex Macheso nemumwe mukadzi. Iro ramuri kuona picture riri apo zvichinzi ndo mamiriro akaita guva RaOliver Mtukudzi zvichinzi ndo the state yeguva RaOliver Mtukudzi. Ndofunga mungoona chivayo naDaisy naAlex Macheso vakamira pagrave risina tombstone muri Zimbabwe. Vanhu vazhinji vakashamisika vakatozoshungurudzika vachiti ndiwo here mamiriro akaita guva the late Oliver Mtukudzi. Vanhu vakawanda vachitaura kuti mari yanga anayo akabva atadza kuisirwawo here something muri Zimbabwe. Asi zvinei the fact check ZW yakafambira nyaya dzacho vakudiscover this picture rakatorwa musi 15 February mugore 2019 a few months after vaMtukudzi vashaika. This picture runzi rakashiwa zvakare paFacebook mugore ra2019. Zvisinei musi 17 August 2021 the Tuku Music official page yakaposta vachitaura ivo vachiti tombstone unveiling ceremony yakaitwa the Tuku family vakashare mapictures muri Zimbabwe. Vachitaura vachiti musi 14 August 2021 the family yaTuku ikaungana kumadziwa vachiita unveiling of the tombstone muri Zimbabwe. So ndofunga muringoona aya mapictures ari apo the event payaitika, the unveiling of the tombstone yaTuku payaitika muri Zimbabwe. Chirova izvo kuti aiwa picture rikusekuleta richinzi zvoni ndo mamiriro akaita guva raTuku asi riro ayo ndo mamiriro arakaita ndo pakachengeterwa baba vaMtukudzi muri Zimbabwe. Fact check yakabuda ichitaura pamusoro penyaya iyi vachitaura vachiti the Tuku family saga has been on center stage for a while in Zimbabwe and almost everyone has something to say. In this time, the late musician Oliver Mtukudzi's widow Daisy received a car while one of his daughters, Selma Mtukudzi, recorded a song. The car Daisy received was a gift from Zimbabwean influencer Wikno Chivayo. Zimai, an online newspaper, weighed in on the debate with a Facebook post. Is this fair?
Wicknell gives Daisy 2 cars, while Tuku's grave remains a pile of dust without a good tombstone. There were numerous responses, ranging from the children should put the stone, time for us fans to contribute, Wicknell does what he wants with his money, to this tombstone should be done by the wife and the children. Oliver Mtukudzi died on 23 January 2019 and was buried at his home in Madziwa. The Zimai post is accompanied by a picture showing Daisy, Chivayo, musician Alec Macheso, and an unidentified woman. The group is standing beside a grave with no tombstone. A reverse image search shows that the picture was taken on 15 February 2019, months after the death of the superstar. The picture was also shared on a Facebook account in 2019. On the 17th of August 2021, the Tuku Music official page posted that a tombstone unveiling ceremony had been held by the Mtukudzi family, sharing pictures of the tombstone. 14 August 2021, the Mtukudzi family gathered at the home in Madziwa and unveiled the tombstone of Dr. Oliver Mtukudzi, a day of celebration, tears of joy and unity. Rambai muchititungamirira samanyanga. We see your hand at work in our lives each and every day. Zororai murugare yenyu. #Tuku Music. Muri Zimbabwe ndo nyaya yakabuditswa ne the fact check muri Zimbabwe vachitaura ivo vachiti claim by Zimai that Oliver Mtukudzi's grave remains a pile of dust without a good tombstone is false. The Tuku family held the tombstone unveiling on 14 August 2021 and the grave has been marked since then. The picture used by the online paper is from a few months after the late superstar's burial. Ndo nyaya yatata kuigirai muri Zimbabwe muzvara nhasi tiudzei zvamunofunga pamusoro penyaya iyi mucomment section.